Right, muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Nhasi ndauya kuti ndimbofumura zvinhu zvese zviri kuitika, ndine maupdates ese ari kuitika, so that pamunoenda kunorara munenge makuziva zvinhu zvese zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe. Zvatasangana kudai so ndinozviziva kuti iwewe wakakura neZANU-PF uchaida uchaifarire, kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane, because mastreets akatsamwa. Nhasi ndabata benzi, ndangotangirana nekubata benzi riri kuvhumuka panapa. Hanzi ndonzi Gabriel chaibva ari kutaura kuti Jameson Timber akavimbiswa bhora risina mweya naNelson Chamisa, and I don't blame him. He didn't know Chamisa is a hypocrite who promised him the post of VP. If he succeed in disturbing a high-level SADC summit in August, I feel pity for the old man. You still remember madhezi aya pakabuda nyaya ichitaurwa pachinzi vanhu veZANU-PF vakatotaura vakatoadmita kuti isusu taitotya kuti pamwe zvichida opposition icho yakatisimudzira mhepo pamazuva eSADC summit, but hazvina kuzodaro. That's why maiona papa vaitopanika vachisunga vanhu, munhu wese I don't remember kuti vanhu vangana vakasungwa, but pakasungwa vanhu vakawandisa chaizvozvo. Chingonzi iwe uri kusapota opposition wasungwa, ningasungwa, ukangoonekwa kuti unogona demonstration waisungwa anditi. But panapa nhasi ndauya nenyaya yevakomana vakajaira kushandisirwa ma$10 per day kuti vakwanise kuramba vachingoataka opposition. Handikuvaziva vanhu vacho 35 vakanzi endai kusocial media munorwa nevanhu veopposition, salary dzavo dzinenge dzichipinda. Saka ndo one wokutanga wandatobata panapa ari kurotomoka achitaura kuti zvoni Jameson Timber akavimbiswa kuti ndichakuita vice president kana ukakwanisa kudisturba SADC summit, which is not true. Vanhu ava vaitoitawo zvovaitoita. Ina ndambona pakanzi naJameson Timber ndoda kudisturba nyaya yekunzi SADC summit. Ameno kana ariwo dziri dzopfungwa dzavo dzekupanika dzekuti vanozosvika pakurwadzisa munhu kana vachinge vakutaura mashoko akaita seiwaya. Handizive kuti hudzungairwa hwakaita sei, because at the end of the day vari kuzopedzera vobuda futi pachena vakutaura kuti because uyu akazodai akadai. Akomana, because you are ruling party makushandisa simba rekuti toda kusunga vanhu vari kuita zvinhu zvakadai soizvi, which is not fair. Right, tine nyaya dzakawanda nhasi kudai so sekutaura kwandambozviita. Ndikusangana neimwe nyaya iri kubuda panapa pari kunzi varume gadzirirai kuzvitengera mapepa ekoshwa anova mapepa amunoshandisa padziviriro dzenyu kana muchiita zvinhu zvebonde panapa. Pari kunzi the National AIDS Council has warned the Zimbabwean men may soon need to include condoms in their budgets as donors are starting to scale down support for HIV response measures. Because pazvakapinda zvinhu zvaitodzidzisa vanhu kuti vangoona kuti zvinhu zvakakosha handiti, we need all these things, but vaona zvakutanga kuti zvichita zvishoma. Inini manzwiro ndakatozvita ndakazoti hanzi vari kungopedzisa stock yakatongosara kureva kuti zvinhu zvakatovharwa kudhara. Maakutongotenga $4 for 6 kune dzimwe nzvimbo $1 for 3. Ndo nyaya yakutotenderera mastreets kozvinezvi, even though vamwe vacho vasingakwanise kuafforda, because it's not easy kuti uafforda $1 apa unongowanawo pena. But anyway, it's a topic for another day, but zvakakosha kuti mugare muchiziva zvinhu zviri kutaurika. Tikusangana zvekare nenyaya panapa iri kunzi former Botswana President Masisi has claimed that Botswana will not receive what they expected from the Umbrella for Democratic Change UDC despite the opposition's decisive victory in the recent election. Bitterness pa Botswana zvangofanana ZANU-PF ikajikwa ngorotomoka zvakaita seizvozvo. Ndo zvinhu zvinenge zvakuti iko zvinhu zvakuti vafe vakawana, because relevance hapasina. Achiri kutaura nani nemajikirwo akaitwa aiwa Masisi aya. Uri munhu akakwana ubva kuti unotsvaga support kuZANU-PF ino ichikubatsira kunyika yako in your own country. Ubva wanzi unotsvaga support ZANU-PF inongoshandisa chimonya. Kana uri kunyika yekuti ine democracy usafungidzira vanokupa manotsi ekuti vanowina, because kunonga havana manotsi avakamboshandisa kuwina election zviti fair. Manotsi avo since 2008 vaingojikiwana natsvangirai. We all know that it's not a secret. Hazvisisiri secret ende havatombonyari nazvo kuzvitaura. But vanongokuudza kuti isusu tingatongokudzidzisa chibhinya.
like what they are doing in Mozambique. Vanongosvika vanongonopindira nyaya dzevanhu kutokubatsirai kuti zvinobirirwa sei. And the next thing munongodeploya mapurisa kana atadza basa, munongodeploya vakomana masoja vekuti havarizini, havafunge zviri straight like zvinoita vamwe vanhu vese. Anongodzwa command chete kuti ndai munovarakasha murodhi imomo. Saka vabotswana bitterness yazara kuti aiwa imi nyaya iri kutoitika ndeye kutoti uyo akakupromisai zvakakupromisa hamufei makazviwana. How does he know that? Because he is a failure. Imagine kuti munhu akamusiyira wacho pachigaro which is Ian Khama akatotaura kuti this guy aitobvira kudhara achingoblemwa nevanhu kuti this guy ari kudai so. Iyo babuda kuti aiwa vari kundivengera nyaya yekuti position yangu yandinayo ndiye same person akutora kuranzi opposition haife yakadeliver necabinet huchi yakadzikiswa yekuti kana kuri kuyouth vakanyosesa vechidiki vemayouth chaivo kuministry of finance vakanyosesa munhu ari qualified akanyatsozviendera kuchikoro akadzidza kusvika extent yekuti ameno zvonzi havafe vakadeliver because of his bitterness. Because ukaona vanhu vakutokusiya unongone zvaunenge wakatotadza, hapana zvimwe zvokuti tingataura. Right, tobva tapinda pane imwe nyaya mhuri yeZimbabwe yandiri kusangana nayo pana pari kunzi Councillor Takudzwa Dumpunu, the Works and Town Planning Chairperson of the Harare City Council, who has been fined $300 for lying under oath about her academic qualifications. Councillor Dumpunu initially claimed to hold a Bachelor of Science Honours degree in Public Administration for the University of Zimbabwe. However, she later admitted that she doesn't hold any degree, having failed one of her modules. The fine was suspended provided Councillor Dumpunu doesn't commit similar offence within the next 5 years. Zviriko kuZimbabwe kotongonyeba ma qualifications kuti kusvika ndato councillor ndana chinchi unoda kuwana kupromote kwachingoenda. I don't know kuti munhu akava Zimbabwe. Let me tell you something, guys. Isi zvekuzonzi unzi uda kupinda pabasa rechikansela hazvina kana basa nema qualifications, zvine basa nema votes. Unongovhoterwa wotopinda paposition uri kuda, that's all. Hazvina qualification inodiwa. Kunzi uri kansela unongovhoterwa wotopinda. Who cares kuti unzi uri MP, kungovhoterwa futi wakatopinda. Minister chache anongonominate kunzi uri minister of chakati asina kana chaanotomboziva. Zviripo tunawo ma ministers akawanda ukuthi tinotoziva. For example, former minister of health, vice president Constantino Chiwenga havana kana degree reudoctor ravanaro, havana avatomboziva zvehealth zvezve, but akangonzi chiboita health and everything was miserable. Akasiya nzvimbo zvinhu zvese zvango ameno zvakatoita. He was one of the worst ministers that we ever had in Zimbabwe in terms of health ministry. Chincheka chakangobuda ngonzi muri kutadza basa, it will work but you will not work. Ndokudzinga imese tikarasirwa nemadoctors mangani maprofessionals vakati takuita kutsvaka basa kune kumwe kwatino appreciate kwa zviri better because vanhu vaichemo tuda mari tuda chakacheka. Saka I don't know kuti vanhu ava vese vanenge vachizvinetsera chicha zvichezvo. Madrama epaZimbabwe. So now ndakuzoona upo chimwono ari kubuda ari kuti in a normal society this councillor would have been resigned immediately, but Zimbabwe is not normal because corruption is now ingrained and is part of our DNA. Takudzwa Dumpunu is an opposition member of the Harare City Council, representing an opposition that seeks to end ZANU-PF corrupt rule, which is defined by lies to the electorate. How can such a person bring a new Zimbabwe when they are absolutely lying about their qualification? Would they loot public funds? If given access, would they not be involved in legal land deals and lie about it when given a chance? Ndo imwe nyaya iripo. Iko zvino zvandiona vanhu vari kungodzingwa kunzi makatengeserwa nani papapo dzimba dzakutopwanywa. Imagine zvinhu zvinokonzerwa nenyaya yekuti vese vari kunyeba, munhu wese ari kutsvaga basa said the MP councillor ndozvigona. Munhu akatotamba nemunhu akazviita ndozvigona. Kuda stand ndoshanda kukanzuru. Chero munhu anotsvaira kukanzuru, chero venda, chero anomhanyisa mavenda anongoudza ndokuchestera stand kukanzuru. Why? Because anozoti aiwa ninge ndiyari kuti zvemastand saka ndokusvika nokuti kwangu hauna stand iripo here. As if they know everything. Chero munhu akamira ari mutown uya ari kuklemba mota uya
anokuudza kuti kukutengesera stand. Mastand waswera kunguvai une department racho iroro unoshanda kunguvai. Ndo pari kunetsera Zimbabwe yamadzadiwa kuti munhu wese imbavha. Malevels ekuba chete ndo ari kusiyana. I don't know kuti nzara kana kuti chi corruption yacho ematori ma1 zvoda to wipe zvitori kwese nevakapinda kuti zvitove opposition ma MP acho akasara iko zvinezvi imbavha zvivharo. Imagine kuti mapinda muri a political party muri kubuilda muri kuita one chinhu momati atikurambirira parliament atabasa nazvo izvo. Mapinda muri zvivharo kudhara. Leader neimwe political party yese yakutosafa dzatongonzara munzi recall ndo pamadhezi vaifana kunyatsooneka kubatana kwevanhu vaifana ngoti pari kurwa marecalls paipai vongoti tese tatorizaina andiwa recall chisara nepati yacho takutoregister imwe panozongonzi pari kudzoka by election vobva vapinda nepati yavo isina madisnyongoro ese but vangasangana basa nazvo vanzi tongorambirira tiri muparliament chete. Imagine kusabatana ndoko kakatangira ende zvakabva zvaratidza greedy stingy ameno ndingati chiko umbavha ndo runetsera paZimbabwe. Saka ndo pari kuzotaura kunzi these guys vafana kunge vakaresign now ngwabudikira uchitaura zvinhu zvisangana nebasa rese zvakadaro. Right, pane imwe nyaya futi iri panapa zvakaoma kuti the prime minister of Mauritius and his alliance they failed to win a single seat in an electoral masquerade of unimaginable proportions, with Mauritius voting of change and becoming the second country in SADC to change government within a week after Botswana. The opposition alliance for change coalition led by Navin Nangolam won all 60 seats on mainland. The prime minister is considered defeat, but SADC chair Emerson Mnangagwa is yet to congratulate the winners despite the losers considering defeat. Ndo akazotumwa kana Joyce Mujuru nevamwe vakaenda vakanzi vari kuenda kunoita vari kuno observe my elections, but zvakatodaro ruling party iko yakajigwa yakashaya kana one seat. I always tell people kuti guys kana muchinge mafunga kudefeata for example a political party like ZANU-PF munofana kuidefeata inofana kushaya kana councillor kana MP yoshaya kana any pasati pa daidzerwa ma presidential kuma kwese kuma primary nemachinchi akapa anodedzerwa paipa ma MP vanofana kutoshaya kana kutoti chero akada kudedzera kuti ninga akazojikwa ninga akutozobvunzwa navanhu kuti hawo kurakashwa zviri pamutemo kurakashwa zvinoonekwa nemunhu wese chero kuvana primary anoita kuti vakajigiwa. I mean, guys, it's up to you. It's up to you. Munozongozvoonawo kuti mimi ndo zvamuri kudireka kuti muri kuita sei. Now tikusangana nenyaya panapa advocate Fadzema here vari kuti on the 1st of November I spoke on the phone with Dr. Duma Buko to congratulate him on an outstanding victory in Botswana election. My voice cracked as we spoke. Anyone who has fought in the trenches for change knows how deep and dark the journey can sometimes feel. You fall down often, you fail more times than you succeed. At times you give everything and it feels like you yield nothing until change comes. I thanked him for his inspiration and for reminding us for what is possible. For Botswana, the old was dying and the new was being born. Ndo mashoko ari kubuda kuna advocate Fadzema here. Vazodzika zvavo vachienda neparagraph yavo vachitaura zvakasiyana siyana zvakawanda. It's just that atizoverenge zvese. Sometimes munogona kuzorara kama kuti wakutiverengera zvese zviripo, but vari kuedza kutaura advocate Fadzema here kuti aiwa takazonoonesana navo tikavafonera vakatozoti inspire kuti aiwa munofoira kakawanda asi pazvichazoita munozongopembera kamwe chete. Same applies to Zambia. Zvakamboitika ichilema I don't know kuti akagara makore mangana ari opposition leader achingonitwa zvese but nguva yakazongosvika yekuti akaita sei akazongopinda. It's a big lesson kuti kuZimbabwe kana vachida vakomana navo panoda kuti even pavanonzi vapirirwa vanhu vajigwa nemapercentage akadaizo vobva vatowedzera kufaka pressure panguva yacho iyoyo, noti kumbomirira kupa chance kuti kuzosvika ana chabangu vachitova divide vachivaparadza hazvikwanise kubatsira. Tasai zvakaitika kuSouth Africa
akangondosvika zvikanzi aiwa masitsi tatokurova ichichichichi vakangotanga kutodaro vatoti saka takutoita GNU panapa vatobatana vakutomboenda kumberi vanhu havachanyanya kukomplaina kozi vanenge kuti aiwa takavhotera vedu vakaita sei vakajoina timu yacho iyoyo. But anyway, handizivi mazimba munazvo zvakawanda zvekutaura munondiudza in the comment section. Life imprisonment for men behind house demolitions. Mashoko ari kubuda nepazim ai vakomana vacho vari kucomplaina. The ongoing property demolition in Harare can only be criminal and all being this must jailed for life. The behavior has spread outrage among residents, urban planners and environmentalists, while authorities cite the need for urban regulation. Critics argue that these demolitions are unnecessary, expensive, environmentally destructive and social destructive. Around the world, cities facing similar challenges have turned to innovative and sustainable alternatives such as destruction. Mashoko ari kubuda nekuzima ai kana zvichiita life in jail vakasungwa vanhu hata vakatengesera vanhu vachivapa mapepa ekunyeba vanhu vavakadzimba dzakadaro, saka vanodzokerei kusociety kuti vagare vanhu. Problem one inotika paZimbabwe ndekuti maland baron vanoramba vachingotengesa. I don't know kuti maland barons ndeve ZANU here kana kuti ndeve chii kana vanotembei nhasi akakutengesera achikutengesera chiland chekunyeba mangwana anodzoka futi okutengesera vanonzi kwanzi asungwa hamuzombozvitrese kuno kuti vakamira sei. A lot of people were asking me here vakanzi kuti pandakachitaura kuti these guys vari kunzi vakasungwa vakati tipei case number nechinchi kana muchiziva kana mune any idea tiende tifollow toda kunzwa toita sei nemastands edu. It's unacceptable guys. Iyo amana madhurata land obvongodza maland barons apera varamba ukatonzwa vachonzi maland barons chinchi vari kutowedzera value pazviri boza anotanga kuti maland barons akusina mwana ngane zvivindi ukuzwa kuti ndine zvese bepa ndokupinza mukanzuru zvese everything nemadeeds acho anoshida ndokupinza imo. But I don't know kuti nyaya yacho munoionawo sei hama dzadiwa mwari kutaura kuti aiwa ngatingoti vanhu iva vasungwe vagarire mujeri zveupenyu hwese. You tell me what you think in the comment section. Now, pane nyaya iri kutaurwa navamnangagwa panapa. Speaking before COP 2019, I reaffirm that Zimbabwe remains unwavering in its commitment to combating climate change. Our shift to renewable energy is non-negotiable. We must unite in aligning our climate actions to build a more just, peaceful and inclusive global order. Ndoma shoko abuda achitaurwa navamnangagwa pavanga vari ku summit yavari inonzi COP 2019 29 yavakafambira kuenda ikoko. And tichiri papo tirikusangana nemamwe mashoko ari kubuda panapa. ZANU-PF needs to be stopped. They are going to establish the regional. What nonsense is this? Inyaya iri kupopotwa ichinzi vanhu vemuZimbabwe vakaenda vakanovhota kuMozambique. Inyaya iri kunetsa zvisingaite. So pari kunzi neadvocate Tabani Mpofu vanomirira advocate Nelson Chamisa kana dzanyaya dzematongerwo enyika kazhinji in 2018 ndove kuenda kukoti vachizoti the fulcrum, the pit and stuff, vanga vari lawyer rakamirira nyaya iyoyo. Vakabudawo panapa vachitaura kuti they are now rigging elections in neighboring countries. Does this not explain why someone issued a congratulatory message before results were announced? How many Mozambicans have voted in our elections over and the years? Mashoko ari kubuda pana advocate Tabani Mpofu. Kana vakuzoenda vachinoba election reku next door. What more munomu? Vankani vakaenda veMozambique veMozambique vakapinda muZimbabwe vachinzi vari kuuya kuzovhota kunoko. Kana nenda tanga kutoita curious ndikati uzumba I don't know, maybe border racho riri kure, but those guys I don't trust them. Anyway, it's a topic for another day, but ndozvo zvekutaurwa na advocate Tabani Mpofu panapa. US ambassador akabudisawo achitaura kuti veduweinda neta nekungotirekwa nezvimasiya iwoyo zvino chingonditera zvasiyana nezvavajara kuita vakaona zvimajeral. Kana uri journalist muZimbabwe anopisa, kana uri someone like Kulient, someone like vanhu vakasiyana siyana, unongova kutongovaziva kuti okay, every time ndakapfira nemuZimbabwe these guys vakutonditera. I don't know kuti zvinotangira papi kuti uchingopinda kuborder pavo watokudzwa kuti ninga apinda muZimbabwe anofunga pamwe amene zvoruda kutoita kana zvimwe zvinhu zviri different.
That's why every time you want to like this video kuti Zambia boy kana, because we know them kuti vanenge vachikutracer everywhere, vanenge vachitoziva kuti ningatotashaka. Saka ambassador uyu weku America wekuya achiti election remuno maranga rakadhakwa pakangopinda ipapo, saka abva tangonzi akungotracewa akuterwa kwese kwaari kuenda. No macomplainera ari kuita, but ndiri kuona spokesperson wa Mnangagwa anotwa George Charamba achiti what is the crime to be watched here naiwe dununu. I don't know kuti these people ari kutowedzera kujustify kuti saka mhosva ndei pakuti uri kungotariswa muno munyika. Munhu anenge asiri kufeel comfortable guys, hazvinakidza kuti uri kungoterwa pese pori kuenda ko, kana vakazongokufremera something uchaita sei? Ko uchitodriver zvako mufambira ko kapa mumwe unenge wadhakwa kana kuti wadiwa wobhagurwa wozodiwa. Ndozvimwe zvine zvichiavoida vanhu. Anyway, pabva paita president wekuBotswana akaisa young lady ari kukorokotedzwa naFadzai Mahera ari kuti young people are the leaders of today not tomorrow. Why is it so hard for so many government to appoint a minister of youth who is young, can be compelling voice for youth issues, in touch with the concerns of youth? People can drive policies that adequately address their needs. Congratulations to Honorable Lesedu Chombo or appointment to Botswana cabinet. Let them lead. Vechidiki vari kunzi vari kuleader kuZimbabwe yedu hatisi kuramba. Honorable Tino Machakaira hasanyanya kukura zvake, but tiri kutoti size yaatori hasisiri muyouth because ane vana vakura. If I'm not mistaken, age yake anogona atone muzukuru in Zimbabwe here. I'm not izvo ndo zvandotoziva manje, because kwada mutarisa se age yake anogona ari kuma 40 something. Tiri kuti kana zvichiita kana muri kunzi youth minister of youth ngaaite ngaave ari muma 20s. Why am I saying this? Vanoziva ma struggles kuti ndakadzidza nevapfana vechidiki ndakadi youth yese havasati vane mabasa. Let's be very honest pazvinhu zvakaita sezvizvi. I'm not against Tino Machakaire because he is doing very well, and I don't support some people. We all know that he is doing well, but tukuti nekuva doing well kwake anofanira ari at least youth advisor. Achi-advise tungoti ma youth leader tinenge twapinda mugame uchitanga kuva advisor, no, this is zvauchaita apa ona udai wadai zvichienda zvakadaro, kwete kuti iye ndonzi minister of youth. Aiwa niyo minister of youth akutochena ndebvu dzedze hazichegereke nerezi akadzedza ndirezi nodambuka nodimbura nezibhemba chari kana zvinhu. Aiwa zvisirizvo ndomunyaya inenge ichiitika. Tarisai ma youth minister of youth chaiwo anenge varipo chaizvo pazvinhu zvacho, kwete kuti tongoti munhu nekuti aiwa uya anoteerera ari lawyer anokwanisa kunzwisisa. But anyway, munoziva secret iripo pakuzvipedza. Now ndiri kudzokera panyaya kwezvatangira tambotaura nyaya dzese dzakawanda. Nyaya yemuchinda uyo ari kuti Jameson Timber akavimbiswa bhora risina mweya naNelson Chamisa, and I don't blame him. He don't know Chamisa is a hypocrite who promised him the post of VP if succeed in disturbing high-level SADC summit in August. I feel pity for this old man. Ndo nyaya tada kudzokera pa comment section yacho tumboona kuti vanhu vari kuti kudii nenyaya iyoyo. I know you guys munogara mune zvakawanda zvekutaura panyaya iyoyi. Ndiri kuzoona muZimbabwe nokutanga ari kukomenda ari kuti naye mukuru mumbori nemhuri here mimi naye mukuru mimi, because every time munongofunga kuti Chamisa this Chamisa that, kufunga mukadzi nevana, kutofungawo business kana basa munoshanda kupi kana chispaza shop zvacho chitakada chenyu kungomukira kuti Chamisa. Ndambozvitaura ndikati these guys vanenge vachitambira tumasalary twati kungoti anosecure that $10 a day anoshanda, because anozofanira kunosubmita kune vanhu vakaita se mapropagandist vavo vekuZANU-PF. Handichatauri mazita but munowaziva. Anenge achimutarise kuti wataura kuti chiinhasi wagadzira influence kuti saka akasatotaura kuti Chamisa but zvaakumakisa manje because vanofanira kutaura kuti Weshman Nyube ndiye opposition leader, Chabangu ndiwo ma-opposition leader, but they can't say. They can't. I don't. Vangakatorongerwa budget kuti atichavahoretsa for the next I don't know makore mangani. Aiwa umwe ari kuti aiwa umwe neumwe ane benzi musha. Hakuna musha usina benzi wakomana. Hakuna musha usina benzi risingarapike. Iwewe chasara kusungiswa naChamisa zvakaitwa mumwe wenyu Murakashi.
kuno umwe akasungudzwa kana advocate Fadzema here achinzi iwo chawata kutotora chero kuti fridge yako ndiye $5 angatitotora deformation of character ndo zvatosara zvekutaurwa nayo but anyway Chamisa will not do that. Ukazonyoenda deep uya zvinoona kudaro. Kufunga kwako kwakadhakwa uri duna mutuna chairo dusura unogara uri dusura uchaita mhengo mupengo mazimbabwenzi vanotuka ndabvuma mwari kuti uyu anorwara. Sometimes I feel like I can meet you or see you because uri mupengo reke chaiyo vanhu vari kutukirira. I feel pity for your family, they feel embarrassed on your behalf. Where you are dense noticed, you are making fool of yourself. Mwanaka mwari kuti ayo bato renyu iri kairi must be removed completely from politics. These guys are worse than Hitler. What crime did Timber commit? Mashoko ari kubvunzwawo kuti chibutudzeyo mhosva ikaparwa naTimber wacho. You must be a highest level of an idiot. You think people are so stupid that they do not know the truth. Mwari kuti aiwa iwe shamari iwewe ungoswerera ngoti Chamisa do you or a relative have BP? Your health and your loved ones matter. Bring convenience in your home or workplace. Aiwa workplace yavo ndo pavatori ipapo guys, anchatoverenge kuenda mberi zvomutaura. Workplace yavo ndo itori ipapo, ndo pabasa pacho ipapo. Most of the guys nezuro mwakabuda panapa because of bitterness akutaura kuti guys inini ndaneta ndongubavha dai ndakambono normal hasi uri kuti ndikwanisa kuraramisa mhuri zviri better. Ndo zvavaitotaura nezuro panapa. Bitterness inenge yatosumuka. Unofunga nzara ikakurova chazvizvo uchiswera uchita zvekupenga muri inodye. Umwe muri inoswera ichidya zvinhu zvinonga zvichishandiswa zvekupenga zvozvo. Mwari kuti hapana chisingaperi vakomana. Chinoshura chacho hapana chisingaperi. Mangwana ndiwe upenyu imhindupindu zvichapera zvamuri kuita izvo ende mangwana ndiwe unenge wapindawo imomo wakutaurwawo nezvako. Kwete ngoswerera Timber uchingoti Chamisa Timber zvisina nebasa rese zvamunenge muchitaura. Ndo macomments andiri kusangana nawo panapa nyaya iyoyo akawandisa but inini ndangochuzawo mashoma because munoziva kuti sometimes ndinoti nenungo takada kuzodzika nawo ese munoona kuzorara futi. Ndo nyaya dziripo nhasi dzendangouya nadzo hama dzadiwa ndakakubatira. Handisi kuzivawo kuti nyaya idzi muri kudzionawo sei. Ndo ma-updates andinawo zvenguva inei. Tell me what you think in the comment section. Muri kudzionawo sei nyaya dziri pano hama dzadiwa. Imwe nomwe yake yaanzwa but munongondiudzawo kuti nyaya idzi madzionawo sei.